So, secret ye answer, iri pa action more than words. Unaite, manje, mwana fano kwa understand, kutuzwacho zvakaoma. Mukuoma imomo, unaite. Yes. Awiti zvakafana na nevamwe pavari kuita nokuti takasiyana mawaniro nezvese. But faith yako ngaionekwe kutenda kusina mabasa kwakafa. At your level, do something towards the things of God. Chimira ndokuti, instruction is simple. Giving instruction ya Mwari. Giving me a choice. Unogona kurega, zvikutatse kukomborerwa. Yes. Chausingarege kupa, chaungagone kurega kupa inini. Giving me a choice. Unogona kusiya zvinabasa. Yes. Unatokomborerwa ibvi usingape inini. Yes. Kana usingape, haukomborerwa. So giving me a choice. Giving the principle. Saka inini chikupo, ene unopa Samuel. Yes, yes, yes. Kwacho not Samuel kwacho manje mawani. Wozi vana vako chao kutuva kunomuta ma conditions ekupasi. Makunomira mushoko mwacho patira ma. 100 pound. Tine vanhu vokuti kana ukatosira mudzimai wako mari, unodzoka mari rukumbaka ngoisungira anozoti neurongwa angopiwa mari azviite. Anopesa kuti yanga ine urongwa hwei, andoshama kuti ndakupai nokuti haudaro. Tine vanhu vatopa level yokuti ukatoona mwakoko atengerwa akatozvimaka naiye wacho. Iwewe kuti abanana maunenge warwara azviite. Iwewe tikakona kuti banana unge chitorwara azviite. Wakazvimaka such a level kati giving yacho ngaitange newe imbozvipawo so. Unozvimakirei? Bhaibheri rinoti ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita. Kurati pane mweya wokutozvimaka. Kana kanze makachena kuchena so unozvifumura wega kuti aibherwe narara man. Yes, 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 yes. Unozvimakirei? Amapondo papera apa. Haunobvunzwa price, haunobvunzwa shop, une mweya wongozvidzikisira so. Hai spirit ikaiyo. Ini maburira atakaita pamba pedu. Ukijeni ni timaita makapa anonzi dhaga ya machina kapa. Yes. Sema water glass. Mwana wepoka unekuwa ukaibata. Yaite nyana. Zvanzi anokosha ndeva yenzi. Taiva ni mweya wokuzvidzikisa kuti kana tiri varidzivazva atibate. Topava mwana. Ndo anokosha. Uchiti ukatofamba nomuchembere mukasvika kumba vanhu. Uchinzi garai pasofa, vanowaridza Zambia kuti panapa ndaa-right. Ukaona pasi pachita right udarika sofa mweya. Yes. Hakusi kuzvibata, kubatirirwa nemweya china. Idawo zvakanaka. Iwe Bhaibheri rinosvika parinoti, if you be obedient, you eat, not just eat the good of the land. Yes. Mwari andozvati pachikafu pane chimwe chiri good. Wakuzviramba futi. Mwari Bhaibheri rangu haritauri nyaya yechiri kudya chete. Inotaura mhando yechikafu. If you are obedient, you eat the good of the land. Panyika pano pane chikafu chiri good wena. Yo chiko chikuru kudya. Bhaibheri rako riri stable noti pane chimwe chiri good so. Yes. Mamirasha. Ndati kwangona kune dzondo rasanye kuti huku dzichiri kurowa. Bali kune type inokukandira tsoka kuna uri kurowa miri chacho. It has stable ne life. Life inoda nharo gururu. Haina kuchipa zvaunofunga. Dai zvinhu zvepanyika zviri fair nekufunda kwako uda uri boss. Dai panyika pari fair nerunako rwako uda wakarorwa. Dai panyika pari fair nezvaunogona zvichida wakachipa zvinhu mulife. Hapasi fair. Yes. Father, we thank you for your word. Baba ndiri kunamata nekuda kweshoko rinenge ramataura pano. Kune mabhonzo ari scattered. Mabusiness ari scattered. Mafamilies are scattered. Asi Zekeri paakataura zvandakaona zvichifamba. Baba ndataura semurari ngazvifambe. Mari yakatiza muhomwe yake ngaidzoke. Profit business rakatiza rikatiza mumhuri yekwawo. Baba family ngaikomborerwe vanava. Njere dzakatiza mwana aigona akunzi adofo. Ngadidzoke. Ndiri kukonzera mumupata makaoma kuti muwanikwe nyasha dzaMwari. Mufamily yakaomerwa ngai experience the grace of God. Munyika yakaoma kudai tiri kudena nyasha dzenyu Mwari. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. God bless you.
kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisikiitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana, the spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, I command you now, release those kids, release those kids, release those kids, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura basarake, chakatakura mari dzake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus.